Davita wakatambao kusvika maila popota Miriam ndokuimbao nenindoi. Right, mastreets esocial media imo mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ndabva ndasanganawo naAwilo Longomba anditi yes, Awilo Longomba is a Beninian soukous musician, yes, from Democratic Republic of Congo. And this artist akatanga his career 1995, and up to date is still in the industry and is still an entertainer. And now I extend out kubva mune zvemusic achiextendawo kuendawo kufilm industry. Chinova chinhu chakanaka zvikuru. So listen, if you are new to this channel, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that whenever we upload a video you will be notified. Chitoti maswera sei vana vehanzvadzi dzangu vazukuru vangu kwese kwamuri. Ndafara mauya kuti tizonge tiri panapa tese anidi. So don't forget to share, like and comment after this video. So listen wazukuru, muma streets me social media mandinoswera nchiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ndasanganawo naAwilo Longomba, and Awilo Longomba sekukuziva kwenyu is the international artist weku DRC anditi. So he just announced that he's going to do a movie, or rather a film, which Mighty T is going to feature. And chinova chinhu chakanaka murandakadzi haasi kumira panzira, ari kuramba achienda mberi wazukuru. Chinova chinhu chakanaka ichocho. Anditi so vamwe vanobva varwadziwa kuti in fact vamwe vari mukeji inonzi lockdown nozvinezvo. Anditi vamwe vari mukeji yelockdown, but ngatifunge vazukuru, ngaticheke for opportunities. Whenever we get an opportunity, go for it. And never let this lockdown or this pandemic stop you, because pandemic tichiri nayo for now. And nobody knows kuti zvinopera rini. So chakatongwara muzukuru ka pachinzvimbo chekuti unge wakagara uchiti ndiri lockdown pandemic, aiwa find ways kuti usurvive uende mberi. And never let anybody pull you down. And it's like this majestic lady, and majestic lady Mighty T. Of course vanoita my enemies akawanda pane papo, but she never let anybody pull her down. Same applies to you mzukuru. Chingoita kuti zvinhu zvako zviende mberi. Pa Trending TV I just did a video yekupa ma ideas ekuti tinogona futi kunge tiri tinoenda mberi sei. Anditi so let's go and watch video ripa first pinned comment kuti unge uri unonzwa zvizere nenyaya yekuva influencer, yekuva social media influencer. Unogona kungoita uri mumba mako netime yako wakatogara pasi zvako mumba mako. Anditi usina kwawaenda. So listen, ngatingoenda tinosuportawo Trending TV nekulaika. So ndonyaya ndakuigira vazukuru yekuti ngatigadzire kuzoona murandakadzi achifeature in an international film or movie. And so let's support our own talent. Vechidiki vari kusumuka vachienda kure, vachienda at international level. Let's support them nekuti ndiko kwatinoda kuti tinge tiri tinosvika. From Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle. Hakuna umwe ungonzwa umwe anoti firingi ndini uncle, batai mumuinze padare. Chiti much love.